asi tiri kuda kuisa ma-corrections. I'm being notified kuti some of the comrades havana kukwanisa kushare message zvakanaka nezuro comrade Kambakwe, vachiti ma-demonstrations ari kuitwa kunzvimbo 2 hachisi chokwadi ichocho. Yekutanga vanga vachiti imwe iri kuZimbabwean consulate, imwe iri kuti iri kuZimbabwean embassy. No, permit yataka applyira isisu yeprotest yakafambirwa neadministration yakabuda iri kuZimbabwean embassy kuPretoria, not kuZimbabwean consulate kuJohannesburg. Handizivi kuti messaging iyoyo vari kuedza kuda kuseva purpose ipi, asi maonero atiri kuita ndezvekuti vari kuda kudivheta vanhu kuti vaende kunoungana paconsulate pasina kukliyiwa nemapurisa, wobva wawana mukana wekusungwa ipapo. Hatina munhu ari kuenda kuconsulate iri kuJohannesburg, tiri kuenda kuembassy iri kuPretoria. Ndo kune security yedu yakakwana ikoko. Kuconsulate hatina any permit yekuenda kunodemonstrate ikoko. So tiri kuda kuti tijekeserane ipapo. Hatina ma-demonstrations mawiri. Demonstration yatinayo iri kuitirwa kunonzi kuZimbabwean embassy kuPretoria. So ndodaira kuti pakajeka ipapo. Then mukupera kwezuva tichazouya tichikupai ma-updates ekuti tamira sei, asi mafambiro takawirirana kuti tiri kunosangana kuembassy. Then program I'm sure administration ichaita zvekunyora pasi yokusenderai pamagroups nemachannels kuitira kuti vanhu tinge tichiverenga tiwane the correct information. Tapota hatisi kuda vanhu vari kuenda kuconsulate. Kuconsulate munosvika makamirirwa nezvigananda ikoko, wachiziva kuti hamuna protection, hakuna mapurisa akakuprotecta ikoko. Protection yatakapiwa nehurumende yeSouth Africa iri kuZimbabwean embassy kuPretoria. Otaura zvavo kuti baba Geza vanonoka, baba Geza vawanda muchibage. Aiwazve, ndimi makambomutuma here Geza imwimwi? Ndimi makambomutuma makumuti kwa avanda pachibage? Nyaya iripo ndekuti isusu nababa Geza vedu hatidzokeri sure. Handiti hatidzokeri sure. Zvazvo kuti kwai tinotengwa nemari, satitengwi nemari. Kutitenga kwedu kuisa mushonga muzvipatara, kugadzira mugwagwa, kuita kuti nyika ive nemabasa. Vakatitenga seizvozvo, kwete kuti pamari muhomwe dzedu. Aiwa, vakagona kuisa mushonga muzvipatara, vakavakisa zvipatara, vakatenga zvose, mibhedha ichi zvese zvinodiwa, ndokutitenga kwacho ikoko. Kana vasina kutitenga saizvozvo, hapana. Handiti isati tengwe nemari, tinotengwa nezviito nemabasa. Shanda tione. Kana ukashanda tinoona kuti murume washanda. Saka nawe iripo ndekuti isati tengwe nemari. Hatiiti izvozvo, takatobata ipapo kusvika magananda hatiza. Magananda tinomaona zvaanoita. Kana tikati baba idai ngatsvage munhu, ngatsvage timuuraye kana kuti timudidi. Muri kuzviona zvikuitika muZimbabwe kuti angoda ngosumudza musoro chete hanzi kwai ngasvasvangiwe. Ingava nyika here kuti kana munhu asumudza musoro wosvasvangwa? Aiwa, hatidi zvakadaro. Isisi kutengwa kwedu, kana Mnangagwa achida kutitenga, ngaavake zvipatara kutanga nhasi, ovaka migwagwa, ounza mabasa, ounza mari inotenga. Zvikoro zvobvisiwa mari, vana chikoro vachabvisa ma-school fees, havachatengi nemabhuku, womawana ikoko. Kana akadaro anenge atitenga. Ndokutitenga kwatoda, kwete kuti kwai inopa munhu wani mari yodya next door ichitambura. Izvozvo ndizvo zvatisingadi izvozvo. Saka magananda achamhanya. Geza revolution ihombe. Saka vana Mnangagwa takawaidi kwai nesikoti yakachipatara chichi chemagananda. Chikoro zvipatara zvinovakwa negovernment kwete nemunhuwo zvakanobisa mari yake muhomwe.
munhu unonetaka anoiwana vemari yogara achikotenga mushonga muzvipatara unoiwana kupi? Saka ndiri kuti isisi tinofamba naBageza. Babageza vakauya nenhau yekubatana. Izvezvizvi munyika medu takadivhaidhana, takakamurana. Umwe unonzwa achinzi uyu ndo kwaNgonzora, uyu ndo kwaChamisa, uyu ndo kuVarakashi, uyu ndo kwaNingi. Hatisi kuda kuita izvozvo. Toda kuita chinhu chimwe ndokuti nyika yedu ivakike zvakanaka. Babageza vakauya nekubatanidza vanhu. Saka vanotaura kuti kwai Babageza vakabatana muchibage varova haiwa ndimakambovatuma. Babageza vari kuuya vachauya votaura nemwe ende ichi chinonzi chingungundengu ichi chigwedere imvura yanowa imisike. Handiti tinofamba naBageza hatibatanei kwete zvokuti udangoti ataurewo urawa haiwa kubva rini vanhu vachifa kubva 1980 imwi mwapanda ma2000 ndimi musinambovhira mambowana kana payslip kana kumbotomboshanda kana pai ndimi muri kuchera mangoda muchichera goridhe muchidi pamunochera goridhe mwana munangagwa unonzi Shoni unoyachimanya akangona pamuka goridhe Shoni unoyachimanya wewe usafendi zako kemba una machaina kevodya ipapo iwewe Shoni iwe uda kudovhundisira Zimbabwe yese yomufana unonzi Shoni iwewe ko kana uchigona kutonga iwewe wadi kuti baba kwazoro ere utonge iwe nokuti uri mupana iwewe Shoni hadi zvokunetsana newe uchamhanya iwe Shoni iwewe uchapamhanya wazvinzwa takanzwa zveduti wanga wari mupolo kwano uchiita mamitingi yako uchimwa kofi uchidya zvinodhura mumu mari yewa unodya yoda wakatenga mushonga kuzvipatara unoti kangasira comrade wedu nyakamabhunu vana veZimbabwe nhau iripo hombe mangwana handei tinosangana kuembassy handei nouwandu hwedu tinomirira comrade wedu nyoka yamabhunu handei nouwandu hwedu tinosangana ikoko inde ndiriko vasingandizivi muchandizivira ipapo handei tinosangana mangwana handei tinosangana mangwana kuPretoria kuembassy yeZimbabwe kuPretoria tinosangana ikoko hapana pane macomrade mahombe muchaona ipapo tinomirira comrade wedu nyoka yamabhunu zvakawanda wanda musi wa9 kuendwa kukoti zvotaurwa mangwana kuti kofambiwa sei kuti futi kuenda kukoti zvichataurwa mangwana kudhemu yedu kuembassy saka mangwana hatimukei nouwandu hwedu hatibudei tiite chingungundengu chedhemo chokuti chaiko vanhu vane vezimwe nyika vanonyatso kuona kuti South Africa yagumbuka ndikare takaya munomu tichishanda ende muzoti hatina payslip kamuno kwauri foreign hauna pension nengo uchingoshanda usina pension shanda kana wakuvara watokuvara utendisa kuZimbabwe unenge ugara kugarirani kana kuenda kopema pamukova dzemashopa kana wakuvara paunga wachishanda paya vanotasadivi utasokuti havakuzivi saka ingava basa here kuti unongoshanda usina pension hatisi basa saka mangwana handei tinosanganako vose vari muSouth Africa vose vakasungunuka vanhu vakasungunuka handei tinosangana ikoko ndedziri kwenini tinoonana ikoko because vana Shoni Mnangagwa vangadi kuti svashanga muno voti svashanga futi kuZimbabwe voti svashanga futi muno ndaramba pachamhanywa apa vachamhanya varume ava vanofunga kuti chingungundengu ichi ndechekutamba nacho vachamhanya kuti zvokutamba zviri very legendary